Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare paita nyaya panapa munoziva kuti semusi wa 31 ka zvinhu zvanga zvisina unyatsomira mushe ende zvanga zvakatarisirwawo zvinhu zvazoenda nepamwe, but nyaya iri panapa ndeyekuti kwanga kwakarongwa imwe yanga ifanira kunge ichiitwa paPretoria apa panditi paZimbabwean Embassy apa ndo pane imwe yanga yakatarisirwa kuti inge ichiitwa ipapa ende pane vanhu vakaita sana Jacinta Zuma vanotungamirira March and March vanga vati aiwa isusu tichazoenda neMarch and March ipapo tobatsirana neMazimba kuti titese tinge tichiita chinhu kuti chinge chichienda kumberi, but hama dzadiwa hazvina kuzofamba semafambiro iwayo. Polisi mune mota dzepolisi dzanga dzakatowanda kudarika vanhu vanga vari papo ende maSouth Africans ndo vega vakwanisa kubudikira vachiuya pachinhu ichocho chiMazimba kushaya kana 1 zvinhu zvakadaiso zvinova zvinhu zvinonyadzisa vedway. And Jacinta abudisa statement rinova statement rinorwadza kuteerera, but ndo zvatongovapo vedway hapana zvatingazviita. Ari kuti thank you to those of our members who showed up at Zimbabwean Embassy. I am so sorry Bekimpilo Mpezi, we showed up for you and the people of Zimbabwe, but your people didn't. If Zimbabweans as collective didn't protest, it means they are happy with their government. Therefore, they must go back and enjoy their government. Illegal Zimbabweans must go. No documents must be given to Zimbabweans. They love Zimbabwe as it is and they must go there. ZEPs must go. South Africa is for South Africans. Ndo statement rabuda riri kutaurwa na Jacinta. She is not happy ne situation yaitika guys. Amen. Tingati zvakamira sei apa. Ndo kana kuti ndo patinoita kutaura ma statement ekuti tiri kunyara baba. Andizivo kuti takanokorwa tsoka ere nakafa kuroiwa ngakafa. Andizive kuti tingataura tichiti kudii nyaya yacho iyoyi. Zvakaoma mufunge. Regedza tinzwe mamwe makomboredi kuti vari kukomendawo vachiti kudii pane nyaya iyoyi yezvinhu zvaitika maperera zvaita because hazvisi kugamuchirika. Masi yeZimbabwe mutauriri ndichogumaira. Masi yeZimbabwe vaenda kunoratidzira maita henyu zvamaita izvozvo magonesesa nekuti ndo zvanga zviri pakadzika pemoyo wenyu zvamaita maratidzi ndokuratidzira ikoko kuti we are not happy, takadzvanyirirwa, hatina mabasa, tiri kurara nedzinzara, tiri kutengesa zvatiri kutengesa mumastoro mumisika yedu, hatizi kuwana profit back yekuendesa mwana kuchikoro nekubhadhara rent. Malandlords ari kubhadharwa nemapromises kuti kana zvichinge zvaita ndimbondipaiwo 2 weeks ndimbokwarangwazha ndikozobhadhara rent yangu. Muridzi welandlord anongoti vokai zvakanaka, mari iri kunetsa kuwana nekuti munhu wese iri tamarovha. Motikari dzizhinji dzamuri kuona dzirimbo dzakapakwamo imhenyu, asi vanhu havazi kusenza kuti vaise fuel vapote vachitenderera vachinotsvaka dzimari dzekuriritira mhuri dzavo. Vanhu vari kunetsekana, fuel yacho ichidhura, ende varidzi vemaservice station ndiye president akamirira kukutswinya kutorera mari yacho kuti iva kuendese kubasa kuti tirambe tichitenga nekutengeserana, haasi kuda. Iwowo wacho wakaomerwa kudaro, wabva wakombwa rare yese, hauna paunobuda napo, anongove matogets ega. Mapurisa amutamba, uchingobuda chete pamba unobva motikari yako yatokaramatwa chebasa. Asi mutero ndabhadhara, magarantees, maCVGs ndabhadhara, handina chandisina kuripira kuti motikari yangu ndigone kufamba. Mari yangu yese yandaburitsa kuti ndibude, ndatadzira Mwari Baba pasine kumusoro kudenga, ndakuteerwa nemupurisa kuti wabudireiko payadhi pagedhi repamba pako nemotikari yako iyoyo. Vanobva vakwira imomo tsoko, zobva dzakwira imomo paka apa wotanga kunyenama. Kana usina kubisa mari motikari haiende, yatoo yavo. Asi tiri vanhu vatema, vanhu vamwe chete, tinenge tichinetsana kudaro. Pamberi nerevolution, pamberi nekubatana, handisi kuda kuti ndiparidzire zvinhu zvakawanda. Tiri kutenda
zvakanyanyisisa. Hondo yeZANU PF yeZAPU yeZAPU neZANU tichirwisa Ian Smith yakaita almost 20 years. Saka isu hatingoti zuva ranhasi chokwadi tobva tatove neinvestment, tobva tatovhura macompanies, tobva tatogadza vatungamiriri vatiri kuda nezuva rimwe mhepo inombodzikama, tofema toita maitiro. Tiri kutofamba izvozvi. Well done, maita henyu zvamaita izvozvo. Ngatidananei vana veZimbabwe, vekwaMadhuku, vekwaMonzori, vekupi vese vari kumaopposition parties acho ese, MDC nani, vekwaChamisa, whosoever nemaparties, sungano yevanhu. Tiri kukudai kuti tisungane tese tiite chinhu chimwe. Tiri maZimbabweans, tofanira kugara tese zvakanaka tichikwikwidza kugara kwedu tichienda kumaelections tichitsara vatungamiriri vatinoda takasununguka. Asi izvi hazisi kukwanisika. Hatina kufoma masangano edu esungano dzavanhu kana kuti MDC kuti tiite basa rekuzvuva vanhu veZANU PF usiku tichinovakanda mumadhamu. Kwete, tinoda chete kuti politics is a competition of ideas. Ndo zvatiri kuda chete. Agone kutungamirira nyika kuti ikonomi yayo iende mberi, tombomutsigira nyika yorarama yofemawo. ZANU haisi kuda. ZANU iri kutoba, iri kutoparadza, iri kudestroya. Hakuna ari kuenda kubasa. Mazipuko ava vainawo vabvunzei kuti ari kutakura here mabhazi aya vanhu vachienda kubasa. Mabhazi aya anoita basa rekutakura mahure vachienda kumarari, vachidzoka bhazi raya ropakwa, harina revenue yariri kukirieta, bhazi rinoswera rigere. Imimi mabhasi operators, tarisai nguva yamunotora muchilodha vanhu imimi pambare kuti bhazi ribude riende kurutini yaro. Zviri kurwadza sei? Nekuti harizareke vanhu havazi kusevenza. Nyika mari ngaitenderere. Munangagwa ari kuti aloka panofanirwa kuti nyika yacho mari itenderere nekuti ari kutibira. Ndo chokwadi chiripo. Munangagwa is a thief, imbavha, wakatibira kumaelections. Hapana sina kuziona. Akapinda muparamendi asina voti yakabva kuvanhu. Munhu asina kuvhoterwa nevanhu haatenderwe kuchinja mutemo wenyika ine vanhu 20 miriyoni. Hazviite, hazivikanwe kuvanhu. Ndo chimiro chiripo. Imbavha kana ari kutoda izvo imbavha. Hazvizi kutyisa kuti tizvitaurika nekuti ndozvitoripo. Haangachinjire vanhu mutemo munyika achiuyisa kuzvigananda kumbavha. Nhasi uno ari kutaura kuda kuisa kusiriya pachigaro zvemupfungwa make. Paonei kuti nyika yacho tiri kumboenda kupiko kuti zvaanenge angofunga iye nevana vake vari mumba zvino mangwana kusendi zvichonzi watowo mutemo. Akambofunga kusinyanga maministers ratowo basa mwedzi wese. Akafunga kunosinyanga masiyawo ratowo basa mwedzi wese. Akafunga kuvadzinga basa ratowo basa mwedzi wese. Hakuna kana ane vanhu vakadzidza mutemo law vanotenderwa kugadziridza nyika yacho kuti iende mberi zvakanaka. Hakusisina. Munangagwa ari kutonga pachimafia. Masoja acho bva agadzikwa pasi. Simba ndobva ranotutirwa vanhu vasina nebasa rese. Nyika ino yese yango yemapurisa ndo second class economy. Mapurisa nemajeri ndo rabasa reZimbabwe, kwete industry ka. Kwete zveindustry hapana, zvekumanufacture, zvekuprocessa, zvekugadzira chipi kana chii. Hapasisina kana zviri simple chaizvo zvekurima kuti nyika igadzire matura yayo. Kurima hakuzi ati kuriko kurima tunzunguka, mukaka, nyama, kurima. Maoranges, tea, coffee, kurima. Zvese zvandiri kutaura izvi ingonono nehope pana Munangagwa mumaoko make hazvipo. Ndo zvatiri kutaura isusu kurevolution zvokuti ukacheuka ukadai unotoona kuti zvinhu zviri kutaurwa izvi ndo zvinochengeta munhu kumusha. Asi uda kuenda kuindustry anoenda zvake kunoita sei?
kunorima macrops kana kurima huku kana kurima mombe nyama kana kurima mukaka achitengesa atombonetsana nemunhu zvamuchese. Dai Zimbabwe yanga yakasununguka ku industry neku agriculture tadai tisiko ku revolution, dai tisiko. Hataimbosvika tichinetsana nedhungwa iri hakana, never hataimboita zvakadaro. Saka hatizi kudzokera kumashure kusvikirira nyika yedu yakwanisa kuakomodheta mwana weZimbabwe. Mwana arimo muZimbabwe ndewe opposition kana wezanu yacho, kana asati abvuma kuti chokwadi ndiri munyika yedu tese, asingatye kubuda usiku achinobvakachira hama dzake dziri kure, achinotsvaka basa kune mumwe mitunhu iri kure, achitosevenza mutaundi kana kuGweru kana kuKwekwe kana kwaMutare asina threat ainayo, hazvinei bato ripi kana ripi. Ndo nyika tiri kutsvaga iyoyo, asi haiwanikwe, haitombowanikwa iyoyo yekuti muse nyika yeZimbabwe kuti iende mberi, ikonomi yayo kuti ibhuste. Tototanga taita strike, toratidzira Mugabe, takaratidzira pana Mnangagwa tiri kuratidzira kuti nyika yedu tiitore right direction. Upenyu hwedu hwangove hwekungoratidzira chete chete, ko kutiwo president kana aona kuti akundikana pa 10 years ngabve papinde mumwe, hazvigoneki. Anotobva nekuratidzira, auya anotobva nekuratidzira. Nyika yeZimbabwe it's a big shame, tichatambudzika kana zvinhu zvakatongodaro. Handidi kutaura hangu zvakawanda. Rara vari kurara, munorara henyu muri munyasha. The struggle continues. Arms struggle yekuma 1970 yakatangwa ne7 gorillas vakapera vese kufa, asi honda haina kumira. Ndiyo yasunungura nyika yeZimbabwe, asi akadzokono yesirwa gumbo pamberi nevarendo. Vana Mnangagwa naMugabe havasi zvizvarwa zvemuZimbabwe. Mnangagwa baba wake ndewe kuMalawi uko, kumachawa uko, asi tarisai kutandadzirwa kuchita nyika ine. Akatadza kuitungamira zvakanaka Mugabe wacho, yabva yasiyiwa yatorwawo nemunyumbwe uyu wekuZambia. Tarisai zvaari kuita vana veri muZimbabwe, havanzwire tsitsi. Mnangagwa musamboona zvenyu zizi hainayo mukafunga kuti pfungwa dzake dziri kufunga kuti nyika yeZimbabwe irerukirwe. Hakuna izvozvo. Akatasva migodhi yese yemari yemuZimbabwe iri mumaoko make. Munotokwereta mari kwaari yenyika kuti muvhure macompanies nemafactories. Iye haavhure factory Mnangagwa, kunyepa. Haavhure mafactories nemacompanies nhema, achiri pabasa rekuba. Ezvina achembera kubva 1980 achingoba, nanhasi ari kungoba. Ari kungofa achiita sei? Achingoba. Factory yozovaka izvinezvi 90 years ndopotanga kuvaka factory. Vakomana ngatitaure zvinhu zvinobatika. Vakomana ngatitaure zvinhu zvinobatika. 90 years Mnangagwa arida kutaura yeye kuti ndakuda kuinvesta tivake mafactories. Iye asisagone kusimuka pacheya. Ndo zvainge ari here izvizvi kuna 1985 1990. Chimiro chake kana mukamutarisa, handi muri kuona kuti maweight yake chayatoredusa. Muviri wake is growing thin, achembera. Akuda kutaura kuti ndada kuti ndiinveste munyika muite mafactories, ndada kugadzira Dubai. Iye achembera. Ngatitaurei zvimwe zvinhu, handidi kukusemburai, rarai munyasha. Ndini mumwe wenyu semazuva yese, Baba Chogumaira. Ndatenda hangu Mwari akuitirei zvakanaka, hamuna kukanganisa. Ami hamuna kukanganisa. Mapurisa ndimuri kuziva kwamuri kuenda nenyika yacho, kana muri kugodhera remangwana revana venyu. Asi isusu we believe dai opposition parties tanyatsobatana, zanu yakutongoda kuti tiende kuUnited Nations, Mnangagwa auya azoita zvekudzurwa chete chete. Ndo zvakutongodiwa. Mnangagwa ari kuti rutoda kutoti dai zvaikwanisika tanyatsowana representation yakasimba, Mnangagwa akutoda zvekutodzurwa. Unokandwa kuGuantanamo Bay uko kuna naMaduro uko. Isusu hatisi kuda kutauraiwe, hatisi kuda kuikomita kuita bloodshed muZimbabwe, but iye is gearing for civil war nekudeura ropa muZimbabwe, which is different. Ameno tombosanganisa pfungwa dzedu nekuti ndiyo politics. Hatibatsiranei vanhu vaMwari kusanganisa pfungwa dzedu kuti which is which and which way to go, kuitira kuti zvinhu zvedu zvichifambire zvakanaka pamberi nemagenerals edu ese
vari murevolution nemaritard ese vari kuti Zimbabwe yaomerwa. Vanhu ivavo vari kutinzwira tsitsi pamberi nepfungwa dzavo vana baba Muchena, vana baba Asgauke, vana baba Anox, vana baba Chamisa vari kunze kwenyika vakatitaziva kuti chii chavainacho pari zvino pamberi nekurwira nyika iyi kuti itore gwara rakanaka. Ndibaba mudiwa aiwa kwaduka ndangoti tichiita namanheru sevanhu vambenge vaine tariro dzavo. Chinhu chedu chabudirira zvakanaka kwazvo. Chandinoti chabudirira zvakanaka kwazvo, pane vanga vachitobuda ziya, pane vanga vachishaya hope, pane vanga vachitonge vachatiza kuratidza kuti chachiine mutsindo. Mbeu kubuda yabuda yamera, although mumunda macho muchine sora rakawanda, asi mbeu yamera. Saka chaakudiwa patiri kuchiona kuti tingaite musakuriroyi, asi mbeu taiona, mbeu yamera. Zvinofadza chose kuti haiwa kubva nezuro kusvika nhasi hapana hope, hapana kuzorora, tichiedza kumira kuti tirambe. Shuwa taramba, nyika yose yataridza kuti yaramba, nekuti mukatarisa kumwe kwese kunana Mutare, vana Masvingo, vanani, kwakuchiratidza kuti vanhu havachadi. Saka taona kuti kebhu yavo haina munhu ari kumboida. Ndo zvatachida kuratidza nyika izvozvo. Saka musazonzwe vanhu vachiti hanzi zvafoira. Chiko chafoira, taita inonzi peaceful demonstration. This demonstration was very peaceful. Zvatonyadzisa kuti vajaira kusunga vanhu nekurova vanhu. This was fine and good. Tiri kutenga zvitsva zvatinotengazve. Dzimare sora rapera mumunda. This was very nice. Ndinokutendai vese vauya, vese vapinda mutaundi, ndinokutendai nokuti mamine chinangwa chokuti dai zvinhu zvanga zvapamba. Panyaya yanyoka yemabhunu ndataura nehanzvadzi yacho. Hanzvadzi yacho yati nyoka yemabhunu isusu ivo hama dzacho vanzi havachaudzwa nezvazvo nokuti havasi kutomboyatsoziva kuti ari kuuya here kana hauyi, zvambenge zvichinzi nhasi zvichinzi chipiri. Isu ndokuona kuti haiwa dzanga iri nyaya yekuda kudisturba demonstration. Koya chimwe chinhu chandaona, varume vesungano ngavaedze kuti kana vataura chinhu vauye paground. Paground ndo pane nyaya yese, kubva nezuro kusvika pakati pousiku hwese kusvika kuyedze. Ndandichitaura pandiri chaipo ndichizama kuti pamwe ndingaonawo anosvika achiti aiwa ndini nhingi ndauyawo kuti tionane, ende pana ndiri pacho ndanditori nemauto, ndanditori nemapurisa vachitofarira zvandandichiita. Zvinoratidza kuti indatorara nditori pakanaka chaizvo tichidziya moto nevachengetedzi vemutemo. Asi inga ndandichitaurawo nyangu mangwanani kuti pindai mutaundi uyai, nokuti ndandanotaura nevemahachi vacho vanga ine mahachi vaya nevanga vaine mbwa, akati haiwa vanhu ngavauye zvikungovharawo titi ngodayo hapana. Saka isusu musazotivengere zvenyu mauto nemapurisa. Vanhu ivavovo vanga vatori nesu pamoyo vachitoti dai vanhu vanga vapinda. Ini ndikazama nepandinogona napo kuudza vanhu kuti pindai kani hapana chinoitika, asi vanhu vanga vachingogogoma. Vamwe vachitotengwa nemari, vamwe vachitengwa nemashoko chaiwo. Saka ndiri kuti manheru anhasi ngatidzokerei kudzimba dzedu takafara. Chinhu chedu chakanaka, musacheme zvenyu, tatoita ndokuita kwacho. Ukaona uchichera makurwe pawasira ipapo, unowana mangwana rakatuta, wotangira ipapo paratutira ipapo, uchienda mberi uchasvika bedzi parakagumira. Saka musacheme, mwenza wacho tinawo, mwena unakumbofa tinawo, tinoutedza mpaka tasvika pari kugara kurwe. Saka musatye zvenyu hama dzangu, ndiri kufara chaizvo kuti haiwa
tabudirira chinhu chedu nekuti hapana asungwa, hapana watarasikirwa naye, hapana pfutiarira, hapana chakaipa chaitika. Saka taakutodzokera kudzimba tofara totanga zvitsva, asi ngatingwarirei kuseenzeswa pane nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu mwana wedu tinotomuda chaizvo, saka tofanirwa kurwa kuno kuri kunetsa kwacho kuno kuti nyoka yemabhunu abude. Haabudi kana zvinhu zvichakaipa. Saka ngatirege kunyemberana tichinyebeswa tichinzi zvakadai. Munhu anotosungwa kana paine zvakanaka zviri kuda kuuya, uye tinonzwa urombo, yes, but ngatinzwe urombo tichiita fight back sezvataita nhasi to demonstrate that's good. Dai taingogara tichidai tikadai tatosvika. Saka ndiri kuti manherano, aiwa, farai, ngatikurukurei, musatukana, musashorane, chinhu ndechedichi, itai moyo minyoro, mugare zvakanaka, nokuti zvinhu zvataita nhasi, that's a peaceful demonstration. Congratulations all of you. Ndinokutendai nyika yose kuti magona, ndo zvakanaka izvozvo. Tanyadzisa muvengi anga achiti pachaita chimwe chinhu. Thank you very much, my comrades. Pamberi neruzhinji rwevanhu, pamberi nekuenderera mberi nezvatiri kuita, pamberi nekuramba Cable 3, pamberi nekuramba 2030, pamberi nekugara tichiziva kuti tichawina, pasi nemufungo usiriwo, pasi nekusaziva kwatiri kuenda. Ndibaba mudiwa vari kuti ndatenda.